Afrika yedu chechi yekufoma nechechi yekutumwa zvakasiyana. Ibandla nokuziyenzela wena nolowathunywayo kuhlukene. There is a purpose. Khona isizathu Kuti uyu watumwa. ukuthi lo wathunywa. Upaulo mwaja wa Afrika. Paulo mwaja wase-Afrika. Zvino kuti tiende kunyika yaEmmanuel. Ukuze siye ezweni laEmmanuel. Tofana kutotera iye. Kumele silandele yena. Zvane atiudza ndo zvatinoita. Lokho khona siyenza lokho. Akwendwi bane kuti uri mwana womutumwa wabuda waita kamusasa kako. Ingane wathunywayo ube nemhlahla wakho. Kidza tonozwa nepiko. Ukhiye uzowulanda phi? Sekuisa munyika yaEmmanuel. Ukuthi uyise abantu ezweni lase. Idokidzina Paulo mwaja wa Afrika. Ukhiye uphethe nguPaulo mwaja wase-Afrika. Tiri so simple. Kulula lokho. Kuvanhu zvavasina kudzidza asi vakapuwa pfungwa dzeumu naMwari seni kudaiko. Seni zvangu kandakuita zvangu chikoreni. Asi idzi zvadzo dzekuvuka idzi Mwari vakandipenda. I respect Paul Mwaja of Africa. I respect Paul Mwaja of Africa. Handite zvangu zvavatisaura nzindo dzatodi. So simple. Mwaja wakomana vakatengwa nebhegi kuti munina wangu abuda pamari dzanhu dzaakadya pachinzi ndokupa ichechi kuti agowana magrandi ekuita zvikoro nemuzvipatara nei. Iye Pauro akadzi mwana unoda pfuma here? Akati kwete ndinoda chechi panzvimbo iyi. Iwe wabva muchiuno chemutumwa wakuti unoda pfuma panzvimbo yechechi. Amoni zvakapusa chaizvo nekuno South Africa batsira hama dzenyu kuti kana vachienda kuenda kunyika itsva umani ifuna ukuya ezulwini vantoya pana Paulo Mwaja wa Afrika. Kumele bayenze kuPaulo Mwaja wase-Afrika. Iye akavadedza Paulo Mwaja wa Afrika wacho. Zvane ataura ndo zvatinoteedzera. Kusho silandela khona lokho. Mukuru wedu pachechi. Umdala wethu Bishop Alfred Mshamisa Mwaja. Manzwi emutumwa ane atobva mudenga. Kwete inzwi ramahachi rekuti tawanda uya ugare kuraitu ndio spiritual leader. Mahachi acho mutumwa watawanda nokuti mukuru ndiye anogadzaka eke Mwaja agadzwa naPaulo Mwaja wa Afrika. Handizere tawanda agadzwa nani namahachi. Vafana vanhu asingainzilo kudai Jehovha. Nangu